Amai Jilimba. Amai Jilimba. Carapaz. Isso zvinasavi wazvo izvi. Carapazi. Lalapanzi. Naye Amai Jilimba. Kuzvatanga rini kuzvedoro ndikuti magadzirira tiende. Amai Jilimba. Amai Jilimba inga muri amai vane mhuri wani. Inga muri amai vane mhuri naye asikana. Amai vane bhachi. Amai Jilimba muda kunyanyosvika kupiko? Kupi? Pama kusvika chaipo ndepapa Amai Jilimba. Pamuri kuda kunyatsosvika chaipo pasingasvikwi kwendepapi mutenderi. Naye Amai Jilimba. Manyaita sei? Nasanzkwenda. Nasandiende. Kwanetekwa ndiende nazo. Amai Jilimba shuwa mupristi anetekwa vagoona zvamuri kuita izvi kana kuti vagozvinzwa vanoti chii? Sikwenda kwanetekwa. Kwenda. Zvanyaita sei chaizvo naye Amai Jilimba nditsananguririko zvanyaita sei? Namudzangu hazisi kupera. Hazisi kupera. Namudzangu hazisi kupera. Hazisi kupera mwana. Namudzangu hazisi kupera. Zvino nhamo ndadzingapedzwe nedoro. Wawa uyu. Iwa wawa. Amai Jilimba musadaro mufungi. Musatombodaro asikana. Nhamo ndadzamunganwire doro. Iwe ndiwani unondiudza zveusanwa. Aiwa kwana kuti iwe ndiwani Amai Jilimba rikidzai kudaro. Ndiwani unondiudza zveusanwa iwe. Ndiwani. Takamata zvekuramba kupera. Ndikunamata zvekuramba kupera. Ndikunamata zvekuramba kupera. Zvingatadza kupera sei muchidaro zva muri kuita zvasikana? Amai Jilimba. Amai Jilimba kani Amai Jilimba imwe kaini. Ndakatofa njonwa. Pamuri kuenda kumagomo chaiko. Kumagomo chaiko kusingambosvikwi kwechaiko hamena kuti kuyi kwamuri kuda kutaridza. Ndakafa njonwa. Ndakafa njonwa mazvinzwa. Mazvinzwa mukoma. Mukoma. Ndakafa njonwa mukoma. Ndakafa njonwa mukoma. Zvekuramba kupera. Hey. Zvakaoma chokwadi. Zvakaoma chokwadi kana icho chita chinogoti kudiko. Vamwe venyu vesangano vanoti kudiko, vamwe venyu kuchita chini. Naye Amai Jilimba. Hayi. Amai Jilimba ka? Zvimwe zvinopfundirai chaiko kupfundira moita zvechinamato. Pfundirai muchiita zvechinamato chaicho. Munodzubikwa sei nedenga muchiita mabasa akaipa kudai. Ha? Hayi.